Rukariro urorangu rusimbire kuna Kristu andidawiri nemunu asimuzitara Jesu dinomira kuna Jesu dieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake ndogarira mumwe pahuru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire na Jesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu. Murape mkoro orepo wemotsande niyeche eso andofari isawa waromo enzwa ayezeraje eso sitarakere tendwezi zetarakere kudzwe zetarakere reyembweje so undeje so zetazoza asodo ongorwa enzwa iziraje so famba nyina ayekudengatike rekonaje eso zitarakeri ritendwezi zitarakeri rikuzwe zitarakeri yembwe Jesu uneje eso mere kunye enye ya nyamware deno niro dawe raje eso deno nino disa zita ayere ramo opone sije eso zitarakeri ritendwezi zitarakeri rikuzwe zitarakeri riyimbweje Jesu unde Jesu shimwe data
dzande tinoda konzwa ayetsara Jesu moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu apo acha aguya nembe biride neupe enyute chafara aguta agura rupo poneso wa Jesu ziara keritendwe zitara rakeri kutzwe zitara rakeri rimbwe Jesu unde Jesu. Panguva ino vana vaMwari pa platform yedu yemandara tinogamuchira ma prayer requests, saka tichaverenga mashoma pamazhinji atinawo ari kuramba achiuya kwatiri. Pano tina mai vari kuti vakastroka muna February, havasati vakukwanisa kufamba zvakare, vari kuita challenge yekuti vaakurota zvinotyisa, ndiyo imwe nyaya yekutanga. Imwe nyaya yechipiri, pana ari kuti ndiri kurwara ndiri panhoo iri kupisa, I need healing, I'm in so much pain. Saka idzodzi dziri mbiri dzataverenga tichangodzibraketa tichinamatira nyaya yeutano zuva ranhasi. Ndichaverenga vhesi kubva kubhuku raRuth chapter 2 vhesi ya 12 inoti iyo, Jehovha ngaakuripire sezvawakabata, upuwe mubayiro wakakwana naJehovha Mwari waIsraeri, wawakauya kuzowanda pasi pamapapiro ake. Kana zvikumbiro zvauya kuna Mwari zviri kuratidza pachena tiri kubvuma kushaya simba kwedu, zviri kuratidzawo pachena kuti tinoziva utiziro hwedu. Saka patiri kuunza nyaya dzedu kuna Mwari, zvinofananidzwa nemunyori webhuku senge vanhu vari kuuya kuzowanda pasi pamapapiro aMwari. Rangarirai kuti haazi mapapiro nje, asi mapapiro aMwari. Muzasi mamapapiro aMwari tinowana nyangwe kuporeswa paurwere hwose hwatingawana, nyangwe zvinonzi navanhu hazvirapiki. Mwari vedu vanozvigadzira, nekuti Bhaibheri ndiro rinotaura kuti there is nothing that is too difficult for me. Mwari anotaura zvakare achiti hakuna chinhu chinonzi hachigoneki pamberi pangu, nekuti ndiri Mwari wenyama yose. Saka pamunamato uno watichaita, chimwe chandingada kuti tikuyambirei vana vaMwari vose vari kukumbira Mwari kuti utano huite zvakanaka. Mwari haadi kugoverana mbiri yake nezvimwe zvimwari. Nditeererei zvakanaka. Kana mauya kuna Mwari muchida kupa upenyu hwenyu kuna Mwari, muchikumbira kuti Mwari vakurapisei, chibvisai zvibhotoro zvemvura, bvisai mishonga yaminopiwa, bvisai zvamakaisa pasi pemubhedha, ratidzai pachena kuti munovimba naMwari iye oga, nekuti haadi kugoverana mbiri nezvimwe zvimwari. Anogona kutomira kusvika maoptions enyu ese amunoti maoptions ava exhausted, mwakuona kuti apa paakuda Mwari koga. Hazvidi kuzodaro kuti mapora moshaya kuti mishonga yenyu here yakakurapai, iya yamakaitirwa zvikuru paya, kana kuti ndi Mwari. Zvinofanira kubuda pachena, mbiri yaMwari yodzokera kuna Mwari. Saka Bhaibheri shoko raMwari rinoti ripirwa mubayiro nekuvimba naMwari kwawaita. Ripirwa mubayiro, dzoreredzerwa utano hwako. Vamwe tarwara nguva refu, hatisisina tariro, ngatirambei tichinamata pamusoro pazvo. All in good time.
Mwari unoita kuti zvinhu zviite zvakanaka. Musarasha tariro, nekuti kana warashikirwa netariro warasha upenyu hwose. Saka Mwari vekudenga dai vangakuitirai zvakanaka. Vana vaMwari muripirwe pamavimba napo. Uye kana maratidza kuti Mwari anorapa, zvazvinoreva ndezvekuti kupora kwenyu imharidzo, kupora kwenyu kufamba kwevhangeri. Kana vanhu vokubvunzai kuti koimi mamakastroka, sei makufamba, taurai zita raMwari. Koimi mamakarara panhoo dzekurwara, masumudzwa nei, simudzirai zita raMwari. Musazofanana naHezekia amutswa panhoo dzake dzekurwara. Vanhu vauya kuzoona zita raMwari, iye anovanongedzera pazvishandwa zvake. Nongedzerai vanhu zita raMwari. It's certain Mwari vanokuitirai zvakanaka. Asi Mwari vakuitirai zvakanaka, remember to acknowledge the name of God. Rangarirai Mwari, mumusimudzire, zita rake rikudzwe, vazhinji vakweverwe kwavari. Saka Pastor Huse vachatinamatira pamunamato uno wehutano, Mwari vachitiitira zvakanaka. Tichanamata. Baba edu anotikano, anobata ushe panyika nemusoro kudenga. Tinowarara pamberi penyu sezvatiri. Tiri vatadzi, vatiri kuuya pamberi penyu. Tiri kuuya navarwere. Chaita kuti vataure inyaya yekuti vanotenda kuti Mwari vanogona kuzviita. Nakutendai Mwari, kare makarapa vairwara. Nazvino simba iroro muchinaro. Nguva ino yatarama Mwari. Akuitika ndezvekuti zvipatara zvanhasi zvakuda maUS kuti vanhu varapiwe. Mari dzacho hatina. Ndoda kutendai Mwari kuti mamukonzawo tine maUS. Munongotsvaka kutenda motoporesa vanhu venyu. Zvatiri kuyawo nazvo pamberi penyu. Kune vari kuti nyama hadzina kumira zvakanaka, tasanudzai pakaremara. Kune vari panhovo vamwe vasina tariro, imi Mwari chingotaura ipo vane upenyu. Kana vamwe vasina kutenda, chingozviitai nekutenda kwedu kushoma kwatiinako. Kare vamwe vaingoti nemhaka yekutenda kwehama dzenyu chakuitirai zvakanaka. Ndozvatiri kukumbirawo panguva dzino Mwari, matirapira vanorwara, tibatsirei kuti musimudzirwe mukupedzisira. Kana vakufamba zvikabvunzwa kuti zvakaitwa sei, okuti kudenga kuna Mwari anoponesa. Maita yenyu Mwari, nekunzwa munamato wedu. Tonamata muzita raJesu akarwa pamuchinjiko. Amen. Ndokukwasai vana vaMwari muzita ratenzi wedu Jesu. Toda kutenda Mwari munguva yewiki remunamato. Nezuro tine pfungwa yatakabata yakakosha yaitiburitsira pachena. Tiri mubhuku raLuke, pfungwa yaJesu achitsimbirira panyaya yekuti vanhu vanofana kuva vanhu vemunamato, vanogara vachinamata nguva dzose, vasingarashi moyo. Regai tinzwe kuti vhesi ya2 yacho inoenda kumberi ichiti kudini. Verse ya 2. Yes. Luke chapter 18, Bible robva rati akati. Yes. Mune rimwe guta makanga mune mumwe mutongi. Yes. Wakanga asingatyi Mwari. Yes. Kana kuva nehanya nomunhu. Toda kutenda. Saka mutaura kuti Jesu pakudzidzisa kwake, dzimwe dzenguri waishandisa mufananidzo, dzimwe dzenguri aishandisa mharidzo, masemoni, dzimwe dzenguri aitoshandisa mamiracles senzira yekudzidzisa. Saka panapa Jesu ari kudzidzisa nyaya yemunamato. Ende mukudzidzisa nyaya yemunamato ari kushandisa mufananidzo. Saka kuti ubate pfungwa yacho, unofana kutanga wanzwisisa fananidzo yacho. Nekuti chainzi fananidzo kaiva kanyaya kaduku kanoda kutsanangura zvine udzamu zvakavanzika zvezano rokuponeswa kwemunhu. Saka iyi inyaya inongoriwo nyaya zvayo inenzwisisa nevanhu vanorarama munzvimbo iyoyo, asi chidzama kutsanangura zvine chekuita nemunamato. Saka kuti tinzwisise nyaya iyi zvakanaka, tinofana kudzokera kwayaitaurirwa, to understand the background yenyaya yaitsanangurwa nyaya iyi. Muchanzwisisa number 1, tikadzokera kwaitarwa parable iri in its eastern setting. Muchaona kuti parable ichitsanangurwa matongerwo aitwa nyaya kwainzi kucourtroom kwaitsanangurwa nezvako. Yanga isiri building yatingafunga inenge yakavakwa yekuti vanhu vaisvika vachipinda mubuilding, but kakanga kari katent kaifambiwa nako naking. Saka tendaka ndo kaitongerwa nyaya. Saka vanhu pavaiuya vaiuya kuzotongwa nyaya kutende raking. Saka ndo number 1
chatinofana kubata. Number 2, paiendo hapa mutemo hausiwo waishanda, jaji ndiye aishanda. Saka chatinofana kubata parable mtana ndo zvaitovapo. The judge was the law himself. Saka ndiye aigona kuva neagenda. Law yanga isina agenda. Aiva neagenda ndiye mutongi. Ndo chimwe chinhu changa chakakosha chataifana kubata panyaya iyi. Saka zvaiitika mambo vaipinda mutende ravo. Kana vapinda mutende vaibatsirwa nemaassistants avo mukutongwa kwenyaya. Saka maassistants aya ndo aidaidza vanhu vanofana kupinda kuti vazotongerwa nyaya dzavo. Saka kwaisangopinda mbombera. Waifana kunge uchitozivana naassistant kuti nyaya yako ipinde itongwe. Saka ndo chimwe chinhu chaigona kuitika. Saka kana usina assistant wawaiziva waigona kugara kunze. Saka nyaya ichitsanangurwa mukatarisa munzvimbo yacho kunonzi vanhu vaiuya vaida kuzotongerwa nyaya dzavo vaigara vakaita line vachiita zvekudani vachipinda mukati, asi vaigona kutoona zviri kuitika mukati. Saka vanhu vaiuya vachiungana vachitsanangurirwa nyaya dzavo dzichitongwa vachidzokera kudzimba dzavo. Now nyaya yanga yakanyanya kuoma panyaya yemufundisi inyaya yekuti zvaisaita kuti ungopindirwa nyaya yako pasina chizivano, pasinawo chioko muhomwe chaitika. Saka waifana kunge wambopawo something chinozonosvika chodamburwawo chimwe chacho chichisvikawo pana king. Saka kuti king awane mari aitobenefitawo nevanhu vari kuuya vachibhadhara vachitongerwa nyaya dzavo. Saka ndo nyaya yatiri kuona chiverengwa, ndo background yatiri kuwana panyaya iyi. Pavhesi ya 2 ndo iri kutsanangurwa. Chimwe chinhu chandati nzwisise panyaya iyi ichitsanangurwa, Jesu paari kuti pamufananidzo uyu asi kuti Mwari ndo zvaakaita, but opposite yacho ndo yada kuti abuditse. Saka tinofana kuti mukupedzisira tigone kuona mambo uyu asingachi Mwari, tobva tazoona Mwari wedu, tobva tanzwisa kuti ko uyu mambo asingachi Mwari uyu waiopareta sei, ko Mwari wedu uyu unopareta sei. Ndo zvatinofana kupedzisira tabata mukupedzisira. Saka mufundisi nyaya ichitsanangurwa pane characteristic kamambo karipo katoda tifunde katsanangurwa nevhesi. Zvikanzi mambo uyu wakanga asingatyi Mwari. Pfungwa inondityisa kuti taita mutongi wenyaya, munhu anofanira kururamisira nyaya dzedu asi asingahli Mwari. Ndoverenga bhaibheri rinoburitsa pfungwa yakasimba nguva dzose. Zvakaobva anyora pana chapter 14, ityai Mwari mumurumbidze nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Saka anofanira kunge ari mutongi ndiMwari ende ndiye anofanira kutyiwa. Asi paita mutongi asingatyi Mwari, zvikanzi pano solo achinyora zvikanzi kutya Mwari, kutya Mwari, kutya Mwari. Kana uda kuratidza njere, kutya Mwari ndo mavambo ezivo. But paita jaji ari kuratidza kuti ziva hana nekuti hatyi Mwari, asi ndiye ari kutonga nyaya dzedu. Regai nditaure nehanzvadzi yakanditarisa pano. Mamwe matambudziko atasangana nawo muupenyu ndeyekuti tine nyaya dzedu dzakaiswa pamadzimambo asingatyi Mwari. Takaenda kunana tete kuti vagadzirise nyaya dzedu, dambudziko nderekuti havatyi Mwari. Takaenda kunana sekuru nemadzimambo nevanhu kuti vagadzirise nyaya dzedu mumana nemumaraini, dambudziko havatyi Mwari. Tikandogara dare sabhuku achitonga nyaya haina kugadziriswa, dambudziko havatyi Mwari. Kumabasa dambudziko rakaperera basa rako nderekuti vanga vari bhosi kubasa havatyi Mwari. Regai nditaure kune munhu ari pano, matambudziko mazhinji akatimoneredza. Tine vatongi vasingatyi Mwari. Zvino ndo zvaitika panapa. Zvikanzi akanga asingatyi Mwari. Saka kana anga asingatyi Mwari, paiswa mutemo waMwari, iye wanga asingautariri, aitarira mutemo wake. Panonzi usava navamwe waMwari, iye aiva nevake. Panonzi musazviitira mufananidzo yakaveswa, iye aiva nevake. Panonzi usapupurira newekwako nhema, iye aiva nevake. Panonzi rangarira zuva reSabata, iye aiva nechisi. Waisahla Mwari. Saka mhaka dzedu hadzina kururamiswa, nyaya dzedu hadzina kugadziriswa nenyaya yemadzimambo asingatyi Mwari. Vaisatya Mwari, vaisatya Mwari. Ndosaka nyaya iri pano,
sekudzidza kwachaita yakanetsa. Pane murume akanga asingatyi Mwari. Regai ndikudzei vana vaMwari, pakutsvagwa zvino mumazuva ekupedzisira takuenda tatarisana nekuuya kwaJesu kwechipiri. Pakutsvagwa vanhu vanotya Mwari. Kutya Mwari ndokuziva shoko raMwari. Kutya Mwari ndokuchengeta mirayiro yake. Kutya Mwari ndokuita zvinotaura shoko rake. Kutya Mwari kuita izvo zvaanoda. Rega ndimbotaura nevakuru vakanditarisa panapa. Kaona kunyangwe muhofisi benyu usingasatyi Mwari washata. Pana vari mumahofisi kunyangwe machechi vakuru mabhishopi nevaprista vakanditarisa. Kana ukaona usingatyi Mwari wamutongi asiri mutongi chaiye chaiye. Pane vakuru vanotonga kunyangwe matare edzimhosva pane rino pasi. Rangarirai, tyai Mwari, musava vatongi vasingatyi Mwari. Pane vakuru kunyangwe vematongerwo ezvenyika. Regai nditaurewo nemi panguva dzino dzemangwanani dzemunamato. Ityai Mwari, ityai Mwari, ityai Mwari. Vose pane vanotonga dzimhuri, vana baba vakuru vemadzinza. Regai ningotaurawo nemi pazuva ranhasi. Ityai Mwari, ripirai vanhu zvakaringana. Kutya Mwari chii? Mubvunzo unongodzoka. Kutya Mwari kuteverera shoko rake, kuita sezvaakataura mushoko rake, kuita sezvaanoda, kuita sezvaanotaura. But nyaya haipereri pakuti murume uyu aisatya Mwari. Vhesi ya2 yabva yaenderera mberi ikati panapa murume uyu wakanga asingatyi Mwari mufundisi. Kana kuva nehanya nemunhu, ukanyatsopatarisa zvakanaka, kana ukashaya hanya nemunhu, zvoreva kuti hanya dzako dziri pauri. Tinokupa zita iwe tokuti une chindini. Saka uyu mutongi uyu aisafunga umwe. Iye kana adya aguta zvake zvaita kuti muvakidzani wadyei, that's another story. Kana iye homwe yake yafuta zvake zvaita kuti umwe baba akafanana nene ane mhuri ane mukadzi nevana waburitsa chii kuti atengewo chingwa, aisava nehanya nazvo nekuti waisava nehanya nemunhu. Pane shirikadzi iri kuuya kwaari, haana hanya kuti afamba rwendo rwakareba sei kusvika pano. Haana hanya kuti hondonganidza yarwa kusvika pano. Haana hanya kuti vana vangani vasiyiwa kubva kumba kusvika pano. Haatorina hanya kuti mudumbu reshirikadzi iyi yadyei. Uyu mambo, he is concerned about himself and himself alone. But tomuenzanisazvo naMwari watinonama, ndo zvaari here Mwari uyu mambo ari selfless. Mambo uyu, he is concerned about himself. He has no regard for men. Haanei kuti munhu wabvepi, wazopfekei, wadyei, hazvinei neni. Asi ndobvunza zvevaparidzi kuti ndo zviri Mwari here. Tinoona Mwari achimira as the most selfless being ever. Kwezvose zvaanoita Jesu haasi kuitira iye. Kana ukanzwa nyaya yekufa kwaJesu ichitaurwa kuna Isaya, kunonzi wakarohwa, asi kurohwa kwake ari kuitira isu. Kurembera kwake pamuchinjikwa haasi kufira zvivi zvake, nekuti vaHebheru inoti wakaidzwa pazvose akawanikwa asina mhosho. But kudaura ropa kwaari kuita, ari kuitira vanhu. Achimuka muguva ari kukunda rufu, achikundira iwe, achikundira ini, achidzokera kudenga. Iko zvino ari munzvimbo tsvene-tsvene, ari pabasa. Haasi kuitira iye, ari kuitira ini. Ooneka vadzidzi anoti aya wateererai, mwoyo yenyu ini ngairege kumanikidzwa. Tendai kuna Baba, mutende nekwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kwaisava kudaro handai kuudzai varume. Iko zvino ndiri kumboinda, ndiri kunokugadzira, haasi kunozvigadzirira, ndiri kunokugadzirirai imi pokugara.
akagara kuti kana ndaenda ndichadzoka. Ari kuvinga aniko pakudzoka kwake? Anovinga iwe. Otitora otiendesa kuholiday makore 1000 tiri kuholiday kunonzi kune muti wehupenyu. Isu kana tatora shizha tichadya ndisu, hatisi kuzofa ndisu. Iye hana hupenyu, asi ndiye hupenyu. Hupenyu hunoyerera uchibva mahari huchiuya kwatiri hachisara nehwakakwana. Saka muti wehupenyu hausi kuitirwa iye, huri kuitirwa isu. Ukaverenga zvaka 21 yochikutaurira kuti pane guta richaburuka, iri rigomhara pagomo remuorivhi rigozadza nyika. Jesu oti behold I make all things new. Ari kuitira ani? Ari kuitira munhu. God is selfless. He is unlike this judge. Endesa nyaya dzako kuna Mwari ane hanya nemunhu. Kana totaura nyaya dzehanya nemunhu zvinondimanikidza kudzokera kucreation. Kusikwa kwese Mwari waiitira munhu. Munofanira kunzwisisa kuti munhu ndiye ega akasikwa after a divine counsel. Pane zvimwe zvose zvaingotaurwa ngakuve nechakati chotovapo ngakuve nechakati, but pakuitwa munhu kunonzi ngati panoitwa musangano kuti pasikwe munhu. Number 1. Number 2, munhu wacho haasi kuitwa nje, ari kuitwa akafanana newaari kusika. Zoreva kuti munhu uri pedyo naMwari. Saka kana totaura man is the supreme creature of God. He is the crowning act of God. And everything that is made to assist men. Man is the center of God's creation. Everything is created to assist men. In fact, munhu paakatadza zvose zvakaparadzwa pamurove. Munhu atadza zvose nemhaka yei zvose zvazvaitirwa munhu. Saka unofanira kunzwisisa chinhu ichi kuti man's creation is preceded by a divine counsel. And the creation of man, apa ndo panondinakidza, it is an immediate act of God in the strictest sense. Kwainzi mvura ngaibudise hove. Chabudisa hove chii? Mvura. Zvimwe zvese zvaibuda mune zvimwe, but munhu akagadzirwa noruoko rwaMwari mbune, the exact image, the immediate act of God. Saka Mwari paari kusika munhu haasi kutuma zvimwe zvinhu kusika munhu, anoita oga. And adaro munhu atadza, Mwari akatuma mwanakomana wake. Saka God has regard for you. Zvose zvinoitwa naMwari ari kuitira iwewe. Vimbiso dzose dziri mukati mebhuku iyi Mwari ari kuitira iwewe. If God created you and followed you to redeem you, chii chaanga kunyima chepano pasi? Chii chaanga kunyima Mwari? Tiri muvhiki remunamato. Nzwisisa chinhu ichi kuti even heaven has been promised for you. Mwari ari kuitira iwewe. Ellen White kana onyora obva ati the church defiled and defective as it is, it is the only object, the only object upon the earth on which God places his supreme regard. The church. And kana chiti the church hatisi kureva zvivakwa, toreva iwe neni. Pauri ziso raMwari rakakutarisa, uri mboni yeziso rake. Unoziva ziso ka rinooperator nereflex. Pakangoita chinhu chiri kuuya unozongotongoona eyelid yavhara. Ndo zviri kutaurwa naMwari kuti ndinokuchengeta iwe. That's how I take care of you. Ndinongobwaira to protect you because you are the apple of my eye. Anokubata iwewe abata mboni yeziso raMwari. Asi mutongi uyu achiri nechimwe chiri paari. Yes sir. Chekutanga mubvunzo akanzi judge say, yet he was not just. Ndine mubvunzo nebhenchi rakagara ndokumusarudza kuti anzi judge. Nekuti Luke 2:52 Jesu wakakura achifadza Mwari navanhu, but uyu judge Mwari haana basa naye, haana hanya nevanhu. How be it ndi judge? Apa gara sei? Kureva kuti
the whole system is flawed. It's a corrupt system. Pane uori uripo. Nekuti mhaka uchairuramisa sei iwe usina hanya naMwari. Regai titange tabvunza kuti chinombonzi kururamisa kuti kudii. Regai ndivhure dictionary. Justice kana kuti just, upright, righteous, equitable, akarurama, asina chipomerwa, anoyananisa. Now chese chinonzi kuyananisa chinotoredzera kubva mubhaibheri. Mukatotarisa chinoshandiswa kuratidza justice, mukadzi akabata chikero chine zvindiro zviviri kuratidza kuti ndiri pano kururamisa. Dai jaji uyaimira akabata chikero chipi, chikero chake hachina kutoenzana, chakatotiuta kureva kuti he is unjust, but yet he is a judge. Number 2, irighteousness ipi inowanikwa maari iye asingatoredzeri kumuridza ari righteous. Nekuti kana uri kuda kuzwa justice anotopika nebhaibheri kuti mutongo wandichapa ndiri kuuzvomora ndakaringana nebhaibheri. Asi uyo haana chinomuringanisa. But chinondinakidza panyaya iyi, jaji uyu munhu. Zvichingoisa pachena, usaise vimbo yako mumunhu. Munhu anokurasisa. That's a fact. Ukatarisa munhu kunyangwe akaperera zvakadii anokurasisa. Nekuti munhu The whole system is jaji uyu jaji aitoti pauri kuuya akakutarisa kubva kutsoka kusvika kumusoro aiona kuti hauna chinhu cheuriri, hauna fufuro, saka nyaya yako yatotongwa kare. haupabudi. Handimiriri kunzwa mafacts kuti but ini musi wacho ndandisitoripo. Kuna jaji uyu yakatopera kare because hauna fufuro. But rega ndikuudze, jaji munhu, but Mwari ngavo. Nekuti vanhu vakaisa vimbo mumunhu, asi tina jaji wekuti kana opinda kururamisa mabvi ose anopfugama, ndimi dzose dzopupura, kuti kutonga kwenyu kwakarurama. Kana iye atonga hakuna anosara aine mubvunzo, kana iye atonga hakuna anosara aine nhuna, asi munhu wose anotendera kuti kutonga kwenyu kwakarurama. Ndasuna ndouya kwauri, wadirei kufa nenhuna dzako isitina mutongi akarurama. Uya nenhuna dzako. Mateyo anoti uyai mose makaremera, uyai mukande, kwete kutura, uyai mukande nhuna dzenyu, nekuti iye kana akaruramisa unosara uchiti kutonga kwenyu kwakarurama. Ndakuda kunamata nemunhu one anoti Mwari, nhuna dzangu ndaiendesa kuvanhu, vanhu vakandirasisa. Vamwe vacho vakanditi kana uine mari nyaya yako hainetsi, unongoitwa catch and release. But wangu mutongi kana akatonga mabvi ose anopfugama, ndimi dzose dzopupura kuti kutonga kwenyu kwakarurama. Kana uripo wakadaro takunamata mufundisi tinamatirei. Baba vedu vari kudenga, misodzi iri kuerera pamatama edu nhasi inyaya yevatungamiri vakatamba mhaka dzedu napasipo. Vamwe takavapa nyaya in utmost good faith, asi vakaenda napadivi vapiwawo zvemuhomwe zvataiva tisina. Vamwe takapera simba nekuti taiva namahwi matete, vaavasirivo vaifanira kuhwina nyaya vaiva nemahwi makobvu. Vamwe takatorerwa pfuma dzakashandwa navarume vedu nekuti vana bamunini vakasara vaigona kutaura, isu takanyarara. Vana vari kukura vachitambura, kwete nekuti murume akafa anga asina kurongeka,
asi nekuti nyaya hadzina kutambwa zvakanaka, kukara kwevamwe kwatikanda mukati menhamo. Tinouyawo kwamuri Mwari, hakuna umwe Mwari watinoziva. Matiratidza pachena mukati meshoko renyu. You are the righteous judge. You are selfless. You have supreme regard for the men that you created. Onaiwo misodzi iri kudonha pamatama edu. Mutiitire nyasha nekuti munotida. Zvose zviri nyika ino makazviitira munhu. Makavimbisa kudzoka kuzotora munhu. Makagadzira Jerusarema idzva kuitira munhu. Zvino kana makatipa nyangwe naJesu pamuchinjikwa, iye achinzi ndiyo pakeji yedu, zvoreva nyangwe runyararo rwemhuri dzedu ruri maari. Kugarisana zvakanaka baba namai, mai nemwana, baba nemuzukuru kuri muna Jesu. Tibatsirei Mwari, tihwarare pamberi penyu. Tipe imi nyaya dzedu, tisavimba navanhu nekuti vanhu vanotiwisira pasi, asi tivimbe nemi mutongi wakarurama. Takutendai Mwari, matiitira zvakanaka pamangwanani ano pazuva remunamato. Tauraiwo nesu, muti runyararo, muti mananda anokuteererai ayi, mumaudze kunyarara. Uyu ndo munamato wedu, muzita raJesu akatifira pamuchinjikwa akamuka. Amen. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takaya vese vasimire Mwari. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takaya vese vasimire Mwari. Andimoresa mumatope, Ine paromo, nasiani ane parweyo, umoyore kukuza. Alleluia, alleluia. Andikuritsa mumatope, andimisa ine paromo, ane parweyo, umoyore kukuza. Alleluia, alleluia. Nasi ane parweyo, umoyore kukuza. Alleluia, alleluia. Nasi ane parweyo, umoyore